Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaika nekusharewo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure. So nezuro rakanga riri birthday raMama V, avo vakasvitsa 26 years, vakapemberera zuva ravo iri nemhando yepamusoro-soro. Vakagamuchira zvipo zvakanyanyisa kubatanidza mari inosvika $5,000, keke rinoshamisa rine design yemota yavo Range Rover iyo yavakatenga last month nemari yainzi yemusana. Vakagashira zvakare $1,000 iyo yaiva muboka remaruva. Izvi zvamutsanaurirano dzekuti Mama V ndivo here vava richest comedian muZimbabwe after Madam Boss, zvichitevera kutambira kwavakaita mari inosvika $40,000 mumwedzi waDhisemba chete. Voteverwawo neNyati Family iyo yakati inotambira $25,000 pamwedzi. We are earning over 25,000 USD. Ndazotaura nhasi. We are earning over 25,000 USD every month. Ndozi tiri kupema pachi. Runyerekupe ruri kutenderera rune fungidziro yekuti Mama V vari kudanana naLorraine Guyo. Vamwe vachiti ingori cover up sezvo marumazi achiti Mama V ndeve LGBTQRSTVZ. Hanzi nekuda kwekuekita vakapfeka madrezi echikadzi mumadrama avo. Vanhu so uko Lorraine Guyo ashoropodzwawo nekuda kwesarudzo dzake dzevarume vanodanana navo, kusanganisira runyerekupe rwekuti aimbodanana naPeter Moyo, iye zvino ava naMama V. Haya, apa zvainzi muzukuru nasekuru. Anyway, Mama V also made headlines mushure mekupa wechijandukwa 2,500 rands mushure mekunge avatevedzera outfit yavo achishandisa maplastiki. Uyo ane tarenda, unotoshaya kuti anga atozvifunga azvigadzira nguvai. Kunyangwe vakatarisana nekushoropodzwa, hanzi ingochani, imari yemusana, what. Mama V remains unapologetic, mafans avo achiramba achiwanda, mari ichiwedzera. Naizvozvo ndinoti happy belated birthday Admire.